Aiwa, ndichida kutendai muri Zimbabwe nekuda kwesupport yamunotipa pano paSaint TV basa richienda mberi. Nhasi ndiri kuno uku kuEpworth uko kwatauya kuzomboona mai ano. Mai ano ndofunga tese tinowaziva. 6 months ago, exactly 6 months ago, takasangana mai ano vachinge vabereka ano vaigara mutown. Ndofunga vazhinji story yavo munoiziva. Tikabva nawo ikoko tikauya nawo kuno kuEpworth. Tikavatsvagira pekugara nanhasi vari kunoko handiti. But tine matambudziko atasangana nawo munoiziva kuti munorarama vanhu nepanogara vanhu. Pane zvakawanda wanda zvinenge zvichiitika nezvinenge zvichitaurika nekupesana kunoita vanhu. Mai ano sekuziva kwenyu kuti vakanga vane accommodation for over 3 months yavakanga vachigara for free handiti. But pavakanga vachigara kutaura kunoku zvina kumira zvakanaka nekuti havachadiwe ipapo. So ndati ndozokuzivisai nekuti imimi ndimi hama dzavo, ini nemi pamwe chete takabatirana kuti muupenyu hwavo hunge huri unoiva pahuri nhasi. So handigone kuita chinhu ndikasakuzivisai. But chekutanga kana uri kutiona kekutanga, I kindly ask you kuti kusubscribe pa YouTube channel pedu is for free. Also follow us on our Facebook page rakanzi Saint TV, pa TikTok zvakare triple Uncle Saint. So hama dzangu ndakangozofonerwa mazuva andakanga ndisipo ndikaziviswa kunzi pane matambudziko akati one day ari kuitika kunzvimbo yanga ichigara mai ano. Ivo pamwe nevakanga vachibatsirwa navo. Chekutanga ndichida kutanga nekuti thank you very much kuna mai Zenda vakanga vakavapa pekugara. Mai ano sekuziva kwenyu vakanga vachigara pachikoro pamai Zenda vakanga vachivapa pekugara pachena. Hapana mari yatakanga tichibhadhara for the past 3 months. Chinova chinhu chakanaka. So I would like to appreciate this lady for giving my ano accommodation for free. Thank you very much. May the good Lord continue blessing you. So zvakanga zvoitika ndezvekuti ndakatanga ndichinzwa complaints kubva kune vavakidzani sekuziva kwenyu kuti vanhu vanenge vachindiziva vaindinyorera mameseji vamwe vachifona. Anko zviri kuitika kuno kuna mai ano tisi kufara, magariro atakaita nawo haasi kutifadza. Ndaingofutsirawo chingoti aiwa dzidzisanai, garisanai nawo zvakanaka, munin'ina wenyu, hanzvadzi yenyu, mwana wenyu, vadzidzisei. Sepakuziva kuti panharaunda pavakanga vari pakanga pane hama dzakati wandei. Asi zvazosvika pakuti nhasi nekuda kwemashoko akanga ataurika mazuva mashoma akapera, mai ano vakanga vachisvika pakuthreatena vanhu nemapanga chaiwo chaiwo. Vaiti vakataura zvavanenge vataura vaiti kubaya munhu nebanga hachisi chinhu. Chinova chinhu chazoita kuti tinge chinotorawo attention yedu nenyaya yekutya, nekuti ivo vega vakatombokonfirma kuti vane mhosva dzavakambopara kumashure pavakambogara munzira, vakatombopinda mujere kakawanda. Ende dzimwe dzenyaya dzavakanga vachipinda nadzo inyaya dzakafanana nedzekukuvadza vanhu nezvinokuvadza zvakafanana nemapanga. So takabva tatya tikabva tati tinogona kuparirwa mhosva. Ndosaka tazouya pano kuti tinge tiri tinoona kuti vangabatsirike sei. Ndichida kutenda Sister Palms handiti. Sister Palms, thank you very much. Ndo vane video sekuziva kwenyu kubva pakutanga ratakamboona, ndo vakaposta mai ano kekutanga. We just want to thank you so much nekuti ndo vakatoita kuti tinge tiri tinoziva ano through your content handiti. Mai ano last time again pandansipo ndakazoona vachipostwa kuchannel kwavo. Zvinova zvinhu zvakanaka, asi pane zvimwe zvakawanda zvakanga zvichitaurika zvatakangoti aiwa isusu tinodecida kunge tiri tinovhara nzeve dzedu tofokasa nezviri positive, not nokuda kwamai but zvikuru sei nekuda kwemwana wavo, nekuda kwekuziva kwenyu kuti mwana achiri mucheche. Mwana anoda kuti ange ari anokura zvakanaka, zvakangofanana nevana vedu vese vatinawo mudzimba dzedu, nekuti mwana akangofanana nevamwe vana vese. Asi chaakunetsa ndechekuti mashoko nezvinenge zvichiitika zvakawanda wanda zvatinogona kuvhara hapwa hedu sevanhu
nemamashoko anenge achitaurika mamwe kutoti vanotaura zviri negative kuvanhu vese vakavabatsira including naUncle Saint. Tichingoita hedu mwoyo murefu nekuti tazvijaira zvekutaurwa zviri negative, hatirege kunge tiri tinobatsira. But chakunetsa ndechekuti panharaunda pavanga vachigara vanhu panharaunda ipapo havachavade nekuda kwemashoko nemaitiro anenge vachiita. Chinova chinhu chakutishungurudza nekuti kutotanga nhasi mai ano vari kunzi vabude pamba pavanga vachigara, chinova chinhu chiri kutotinetsawo nekutishungurudza nekuti pari zvino nhasi wachona hatina chatinacho, hatina pekuvaisa, hatina patingati tikavatora nhasi tinobva tavaendesa. Ndo mamiriro akaita nyaya yandandiwe ndizopai update kuitira kuti mangwana kana mukazonzwa kana kuvaona mune muchiziva kuti zvii zviri kuitika. Tangoita hurukuro pfupi naMaizenda pamwe chete navo, kavidhio kachona ndofunga muchakaona ipo panapa. Ndo zvandangondiwe tinge tiri tinokuzivisai zviri kuitika. Aivi makasununguka kuti nyora panhamba dziri pascreen kana kutaura zvamunofunga kucomment section. From Uncle Saint, the only Zim uncle for now, it's much love and God bless. They focus with neZimbabwe. Yes. Unaona bandira. Sinema no amwaru kutorwara zviri serious. Sinema mwana wari watomirira kutoti ipava vanhu vakasati vabatsira vanotofa. Manzomeyana. Vatongomirira kuti vanhu veSaint TV, if they are not going to put their hand, maZimbabweans are. You understand? So immediately tanga tinako muti. Izvo zvinyango wakadawo kuti Maizenda. Ndozototi moyo wenyu mune musingai. But vanongozodzoka futi moyo waorwadza futi pakaramba wakati saano. Wotosha kuti mai wacho ndo dzinga seto sara ngune mwana. Because for kids she's very good. Ndona munoona vana mudzwe mugara panapa. Pane vana vangani pachikoro. Muvunzira kuti how many times nje pana ndenda gocha ndogocha kwa hospital ndogocha ndogocha nembe $8 kuisa magreens nichi ndongosvika netable toti beti jemea ndakamudacho uya saka iva part of family kuti nyika isazive kuti wakabva but iyandobuda nyota zvemapangonzo sachikidzire vanhu sathreaten muno mune vanhu vanotogona zvemapanga kupfuura ini andidi satanga zviniki ende uchechi hamfaniri kutorega maya chimwana chenyu kumusana hembe dzeuchechi hatitombotauri because munadzo hembe toiziva because hembe zhinji takauya nadzo tikakupai hembe dzekutoti mai ano anogona kutokuchenerai kutokudarika tona wabuda kutengesa hembe sava vanosvika kutengesa kutengesa atengesa wakatonoitengesa hembe inenge yakatonaka ndakatona chimuchinja wakatengesa takatomudza mari yakamai amahendarini mari yawamuchaji wobheki unowatoka mari mwana wangu kana kushedza ndakamutoti haubhadhare less money pachinja samai ano muri kuda kuti kudii kozi haazveshuwa inini mukanzi mabhapanapa ina handitori nepane mazuva apa ndine mafizi ndine tuvana twakawanda zvamuziva vangu chaivo handisati ndapedza kubhadhira mafizi nevangu chaivo vamwe vatinoextendawo maoko sana ano handisati ndatobhadhara kuti tizonzi ndinowana yerenti nhasi musi wa5 handine ndinini tingatozoteerana kustreet saka muri kutokudima zvekurevese but baba atakwa mukatoti handavagari kunomwa mucape town ndakaona paSaint TV ndaona imba iri paSaint TV yes I'm helping the lady zvakanzi ngavagari wagona that kind of a thing ngavagari wagona hazvitori but zotaura ndotyira hangu shomishumisi anoona mumbundiro wangu ndo zvaari
that's our shoes. ndo zvaatori izvozvo mangwana achadai so zvinoda hazvisi flexible. I think munhu ane mwana tofanira kungoita flexible life, kuti hatifaniri kuityanana kudii, but